My citizens, zvizvarwa zveZimbabwe pasina kushoropedzana. We were not different teams, we were one team in session 1, right? Currently, musi wa 7 October, 7 TV further notice kusvika zvanaka. Our strike haitargetani nekuti zvakazoti, then chero mutemo ukati madhezi akwana, materrorist yamoza materrorist, not tourist, terrorist, rebels as citizens to fight against our country, because hatigoni kupa country yedu kumhuri one family toita hand over sezvakaita navanhu vakapiwa chicken vana Dhingiswayo. Did you ever heard about history yaDhingiswayo? He realized that he did not sell the country neglass nemaswiss ndozvakaita nevanhu vakapiwa maswiss aya anonzi machikeni ndenge nemvura ziya idzi, then vakatanga kuimba vachiimba mazambia, madzimai vachikwera zvipunu vakaisa Mnangagwa kumubeshe. So isusu were different. That ndiri munhu mukuru chaizvo, hakuna hondo yakarirwa in favor of what we are. Ndakatoritirawo zvangu ndada vadhara rakura, but youth wake up and take over. Musi wa 7 mire nemakumbo nenjere nemaoko, sunurai, musabatirirwe. Maovhiti avashoma, tadosara vashoma. Zimbabwe ikasumuka yoseka, hakuna mupurisa anodhura vese, hakunazve mupurisa anowana simba. Kana soja rinokanda futi pasi, how many are we? Tiri vangani vasiri muhurumende? 1. Tikasava nezvombo zvemasoja amari yadambudzo whosoever, who are more than. Tikati to strike, let it be done country wide. Kwiri vastrike Harare chete tokuti Harare yamuruka. Takabukana makadhi neawa rimwe chete. So musi wa 7 each and every central iri muZimbabwe negrowth point nerural area whosoever zvakafanira kumira gore idzva kuti richatinhira. Ndizvo toda kuita kuti tinyatso kutora nyika yedu bheki, because tikasamira gore idzva nyika hatiitori. I'm telling you, Saturn akamira nemakumbo 7, 17, 27, 37, 47, 87, 97, 100 Saturn. So tikasabatanaka tikasorana, hapana asiri mudziri wenyika ZANU-PF, Triple C, vanane yese zvimapati zviripo vese zvizvarwa. Tisadhirirwe nefamily 1, never. Hamuzimbotora nani, but never. Ndakuudzai, takabvako ikadamburira hondo iyi yekuti nyika ndiya vana vaMugabe vaMnangagwa. Ipapo patererei takairwira kuti ndiye vatema kwete family yevatema. Literally ndiye vatema kwete yefamily yevatema. So let's us take back nyika yedu yakatorwa nefamily, tidzorere kuruzhinji. Wese ari kumabhodha enyika, iyi strike iri approved yemusi wa 7,
hapana anofurwa, hapana anotokandirwa tega, asi panongomira maactions edu. Kana takona ipapo tavaranda ke kusvika tapinda 9 feet muguva umu. Tikamukona ipapa Mnangagwa tozotaura nezvakafa, ndiye achazofa isi tiri vapenyu. Asi achifa ari vapenyu, strategy yakaizoita yamatourism minister vana nechichicha kuvana vake ava inongonzi Mnangagwa country, ZANU-PF Mnangagwa country, ZANU-PF Mnangagwa country. Saka mukai vakomana, especially mayouth, kana muchida upenyu hwenyu huzoita future yevana venyu munozvaraka, motaura nasekuru munhu mukuru chaichaio. Handikuudza kuti ndanokupai message iyoyo. Baba Tencent